Tinokukwazisai muri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva. Nhasi tiri munzvimbo yeRusape, tiri kumbobvongodza kaRusape. Nhau yatinayo ndeyababa vakagara nemudzimai vasina kumuroora, vakagoendesa vana vese kuchikoro, asi pekupedzesera mukadzi uyu andokuvarasisa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini? Ngiyaphila, unjani? Ndiri bo. Siyalibingelela muli yeZimbabwe ikuhlangana njalo eRusape. Wothi sike siyibambe indawo yeRusape ngoba abantu bebekhala ukuthi kulezi ndaba eziningi ezenzekalayo lingaphi. So namhlanje indaba esilayo ngeyomunye ubaba othathelwe umfazi ngeyinye indoda, kodwa yena ade endele kwenye indoda yena yade ehlala la eSaka. Wothi sizwe ukuthi indaba yakhona izohambiswa njani njombana isedale. Elami igama nguThando class. Asikasoko munoziva zvinorwadza zvikuru kunyanya kana waendesa vana kuzvikoro uchiti kandirogara nemumwe wangu okusiya opedzisira oenda kune mumwe murume. Hakusi kushora here ikoko? Tisingazoziva ukuthi ipapo vakazvifambisa sei. Into ebuhlungu yokuthi uyindoda ugcina umfazi, ugcina abantwana, uhlale laye kuhle, kodwa kusasa akubalekele siya kwenye indoda. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ndiwe chakamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekutora mukadzi wangu Maruza Diana. Ndinoda kuripwa nemombe 8 uya nembo dzako chitupa nemari yedada. Nditaura izvozvo ndidevera Tasuwa achitaura kuna Makwao Amos. Ari peri mukadzi wako waya naye? Ari peri Diana wacho? Aripo. Diana uyapa. Uzo patini umbo yawagara pakati. Diana ni seri Maruza Diana. Titaure kuti wakawabatikidza sei wawirawa kuti vanodanana wakaona vachisvirana here, wakawabatikidza wari pasocial media here, wakaita sei umbowo wakazoona kuti vari kudanana kutora ndo hanzi akabva atora mukadzi wako here kana kuti kungodanana autogara naye? Okay. Then pakadaro panoda kuti utipe umbo hwekuti wakandoroora here, nekuti umboyo wausakaendesa pachena. Iye achizi akugara neumwe murume, pamwe murume uyu ndiye akandoroora. Saka tiri kuda umbo hwacho hunopruvha kuti zvechokwadi anga ari mukadzi wako akugara neumwe murume. Saka wotitaurira izvozvo kamba mine wana makandoroora makadii zvese vokudza pachena. Pamusoro wadari pamusoro mambo ndingati zvonikwanana pandakaita nemukadzi ndakatorana gore ra2012. Tatorana gore ra2012 takagara 2 years tabva tazopiwa chipo chemwana musikana. Saka tiri mukati mewanano tisati nanonobvisira pfuma kuabereki wemudzimai. Mudzimai akanipa chikumbiro chekunditi no nini ndine bundo randinaro. Zvakaitika ndezvoti baba vangu
ndakamutora ine vana vakura akanditi zvoni kuona vana ava baba wachona vakapedza kuroora kuna tezvara wavo asi chinonyanyondibata ndekuti pandakarwara baba vangu vakadzinga inini nevana vanga saka zvinhu zvinondirwadza kuti uvape pfuma futi ndisati ndachengeta vana vangu saka chandokumbirisa kuti utanga unichengeterwa vana vangu wozobvisa pfuma mushure meunenge vana vangu vasapa ndozvandakaita ndakatanga kuchengeta mwana firstborn yake yanga iri zvekuma 8 years kusvika vanga vari vairi ndakachengeta Zimbabwe vana kusvika umwe apedza form 4 ane 18 years wemunumber 2 wachona kubva ari ECD kusvika izvinei zvamufonga dambudziko razoya gore rinei takambonetsana pakatapo tanetsana kudaro tabva taonesana tikati saka toita seiwo zvikanzi inini zviri nani kuti titengese musha kuno titamire kunyika iri kuri kwekuti hatina vanhu vanokwanisa kunenge vachitiona tichiita zvinhu zvinhu takapindurana semudzimai saka tatengesa musha ndakanonowana umwe musha kukarwe ndobva ndatomupa mari muna July mo ndikati chiendaiwo unonogadzirisa kustand aenda kustand kuya akanonokunoita mazuva mashoma shoma apa ndandamupa 1200 akanonotenga zvinhu list yachona ndikamuti chinipa list ndone zvinhu zvawakatenga andipa takapesa inoda kunonogadzira pekuti tise forge muna August iye atidzoka kuno kuti azoona mwana kuti adzokera kuchikoro ndabva ndamisira mari paiko cash muna August paakangotora mari iyo ndobva atondibloka inini ndoti ndiri kumunda ndoedza kuda kuti ndimubate ndakapundika kusvika ndakabata sisi vachona komai guru chii chiri kuitika muneninaini foni haisi kubatika svika ndaaregedza ndigozoenda kupa kwake ndinonoonzwa kuti ari sei saka ndakazoti ndabva kunesimani ndopandakaona kuti ambotraya kundifonera ndobva ndakudzosera ko ndabva ndamuti koendawo ndibloga zvikanzi ndina kubloga hameno pamwe ichinyaya network ndakangozvigamuchira zvakadaro ndikati saka todi mwana wazotora here mari zvikanzi mari ndatora ndikati saka pekuti mwana anga achigara wazopa 1 here nekuti kwaari kugareko zvinezvi chinhambo ndakavakira mwana wake mukomana firstborn ndakandaivanira state ndaivakira ikoko ndokwaanga ari kugara iye zvadaro zvikanzi no usachaite hako wari kuti zvoni mwana ari kugara kupinda kugara padhuze nechikoro ogara padhuze nechikoro saka kuti ndichamubvunza kuti uri kugara papi pacho ndakafundika ndakazoti ndauya kunoku muna September chikoro zvangu ndabva ndanzwa nemuswa kuti zviripa zvakadzwa kwakutoakwani padenji saka ndakafambawo neusiku ndobva ndasvika ndobva ndamuona zvichokwadi atori padenji andati andadi zvandandikuda ndadii ndazviona ndakwira bhazi bva ndanonoudza kana chedu kuti mudzimai ndamuwana akabva pamba akugara kumba padenji saka zvadaro mudzimai atova nedumbu ndakaziva sei ndinoshanda kuclinic ndakatofonerwa nanesi namukoti wepachipatara achinti koiwe mukadzi wako wauya kuzonyoresa mimba muri kumbogara kupi iwo handiti wakati wakubasa kukaro here ndikati ndiriko handina kuda kuti ndimuduritsire pachina kuti ndo zviripo saka ndokumbowa ndinawo Zimbabwe. Alright. Tati dare unofanira kuti uripe jekesere kuti mukadzi wako here nekuti wakandoroora here. Kuroora Zimbabwe ndandisina kubvira ndakabvisa pfuma. Saka mukadzi wako sei? Nekuti izvezvi tikamuripisa mombe uyu zvakuita fana ndiwo wakabereka nekuti pfuma inodyiwa nechi watauriri dare iye haana kana kundoroora nhasi anoda kuripirwa nemombe asani ndo patati jekesa ipapo tijekesere ipapo kuti zvakamira sei, mukadzi wako here, ihure rako here, imwe aibika mapoto here, chii
kuita kuti dare rijekerwe ipa kodzero inodi inogutsa dare kuti tizive kuti mukadzi anga ari mukadzi wavo. Right, ndingati zvoni dzimba kuberekerana kwatakaita naye mwana takavaka musha. Tavaka musha tikaunganidza pfuma tritesi zvinhu mukadzi uyu ndagara naye kwa 10 years. Ndo zvatirikuti majekerwe eridare mukadzi wacho here mukadzi wake here chii ishamwari ishamwari yekuti haasi kugona kutsanangura mubvunzo rubvunzo kuti akaroora here kwatezvara haasi kutaura pamusoro uyu matauriro aita anga aine girlfriend nekuti mukadzi anzi ndakamutaurana naye akati usandirooreba timbochengeta vana vangu uyu anga wangu vari kungochengetana wachidanana nawo achichengeta vana mukadzi adaro hani takataurana kuti usandiroore mbokudza vana wangu ndombokudza vana saka anga achigara igirlfriend yaanga achichengeta vana vake shamwa zvakamufanira kutisangana kujoni mogara mese uchichengeta vana vake iwe kana uina wake uye achinochengetana zvei makadaro asi hauzazi mukadzi wako kamambo semamiro akaita nyaya yemukomana ichokwadi kuti haakodzeri kuti ati ari kuda mombe kune achiti uyu chikomba kuti iye ana kurohwa mwana wemunhu anorohwa pfuma kwana tezvara saka ndokuti ugotanga patsika dzedu ndokuti ugozouya kuno kudai kuti iwe ndamubata nechikomba tibvumi kuti chikomba kuti asati taziva kuti sogara kwawakaita naye iwe hauna kuroora iye kuti akaroora pamwe ndiye akatozoroora kwana tezvara akutozikamwa saka mese muri chikomba zviri pasaka patsika dzedu hamutotenderwi zvachose kunze kwekuti watanga kwana tezvara watondoroora utori nemwana uyu ane mwana wake akamupa hindi yekutoti murume wekutanga nevanawo akatoroora kwana tezvara saka iwewe wechipiri hauna kuda kuzoroora ngoroti uyada kubhadhara tanga waroora wozochengeta sekuda kwawakamuita saka ndomazivai unotaura taada kuti timbonzwe tangoti ajekese sokati awane ansa yekunyatsopindura kuti tipindure nechi neo pane zvamunoda kubvunza here kana kuti clarity because anoda clarity kuti tinzwe kuti mukadzi wacho here kana ndofunga zvamakuita endera yenyimbe nokuti ndaatida kubvunza pamusoro pezvakatitogwa saka kana makuita kuna mai aisii kuti uyu anga abvuma kuti hanongoo right iwe hanzi uruda nemukadzi wangu iwe unoti chii mukadzi wako here kana kuti chii kana muri pamapoto kuti mudzimai uyu ndakadanamudzimai ndakada naye kuna juni muna september ndakatorana nemudzimai ndakugara naye pamba isho mudzimai ndakaenda kundozivisa musha kwavo chindotanga kugara naye iye ndakatotora ari kugara kumba kwake ega asina murume iwe wati waroorowo here futi ndakandozivisa wakandozivisa asi hausati waroora ndikutarisa vandoroora kutarisa kundoroora saka right wanawa vanhu wangu wanawa pavanogara panetsa nechinhu vanetsa nawo iye vamuri kuona atora iyu nhasi handifungi kuti ati apedza gore ndabva kumuripisa abatwa ari mumba memukadzi wemunhu futi iye wake mukadzi akatoendawo futi gore rineri abatwawo futi ari mumba memukadzi wechifu wemurume memunhu saka kasindiketi ipapa vanhu vari kuda shama hapana ari right muchena uyo ari kutobuda hake pachena kuti haana kuroora asi wanhawa waitoziyana wese kuti wanhawa uyu anogara nauyu uyu achigara nauyu vachingotorana vanochinjana unhu hwavo saka imimi sabhuku ishe
muri kuti chi wana pana anga akarora here kana kuti chi akarora ataura ega murume kuti haana kurora asi atikubvunza imimi takubvunza uyo ataura maona nyaya iyi muri kuti imi murume pane akarora here pakati pavo vari vairi avo hapana saka inoitwa sei kana wese wasina kurora right takai then 1 2 mabura andatoita mumhan'ari nyaya yake dai asina kudhimanda achida ruda kuripwa kune chikomba dai ataura nhau yemakosti pakuwirirana kwaakaita nemukadzi uyu makosti ekuchengeta wana wake ndo zvandoona ndo nyaya yatingarotokuenda asi izvo iyo isiriwo pasamoni handizivo kuti inopamusosa ya advice Samiri ndine mubvunzo umwecherera kubvunza kuna uya mhan'arirwa kuti akaona mukadzi uyu achigara ega. Handisi kuziva paari kunzi ari kugara ega pacho ndo here pamba pari kunzi nababa wavo ndo pamusha pamukwatama wachienda kugara uyu. Ipapa pasati panyatsotaura paakaonekwa achigara pacho pamusha paani. Pamusoro mama. Ini siri munhu ndakanga ndada sanzu ndakandada munhu unoziva mchinda kune mastages paku musikana chekutanga unomuona kuti uyu musikana wotaura mwoyo wako kuti ndamuda istage yepiri muopfimba musikana yetatu pachivanhu chedu tinoti kana mabvumirana maakuenda kwana tete waakundointroducwa wodii worora wapedza handiti right mudzimai wako waakumutaura kuti mukadzi wangu then iwewe uri pastage yetatu apa madii maonana mamese madii masangana mahure mairi mobva marara maakudii maakunakirwa handiti muri kunakirwa izvozvo maakubika mapoto ndo ainonzi pachivanhu chedu mapoto handiti zvichiva kuti kana uchibika mapoto pane pachivanhu chedu zvinoreva kuti uyu anokwanisa hausati wawakumuti mukadzi wako igirlfriend yamuri kupinda nayo mapoto anokwanisa kutsvaga kuona umwe murume uyu muri mese ototaura shama ndakundorohwa nemurume wandadii iwe unokwanisa kutsvaga girlfriend wotaura shamwari ndakutondorora umwe mukadzi nekuti hamuna union pakati penyu. Saka isusu hapana idare ringataura kuti ripasise kuti anga ari mukadzi wako nekuti hatina kuona chinonzi mukadzi wako irora ndo rinosunga pachivanhu chedu. Hatina kuona uchienda uchindobvisa rutsambo, hatina kuona uchindobvisa danga. Saka togozoti mukadzi wako here kana kuti tinouya dare rako kuripisa kuti muri mahure maamuri kusvibisa nyika yamambo nechihure chamaiita. Dare rinoti chii? Haona kuti chihure chauri kuuya unotaura kuti iwewe nechihure chamaiita waakuenda waakundosungisa umwe murume kuti aitawo futi chihure nemukadzi chawakanga uchiita iwewe. Iwewe woripirwa mombe kune mukadzi wausina kuroora zvichirova kuti waakutotsvaga kakutoita mari. Tipe proof yekuti wakaroora? Hapana. Uri kutaura wega kuti aiwa taingodanana mukadzi takawira kuti hati usaroora. Anga akangwara kana kuti aiziva kuti handidi kuti ndiite ndiroorwe newe ndiringoda hangu kuita chihure. Mungosvirana henyu kamuchienda mazuva ese. Right. Regati mubvunze mukadzi pamwe ane maonero ake but dare ndo maonero ari kuita. Murume wako ndeupi pakati apa? Vanhu varira. Mbobvunza mubvunzo hanzi murume wako ndeupi pakati pavanhu varira. Pari zvino ndinoti murume akamboenda akandosivisa rutendekozvo. Saka murume wako ndeupi? Drewmas. Drewmas makwama. Murume wako ndeupi? Osho. Unomuti pamurume pakai?
Andongoona sekuti pashoma paakaendesa vabereki vangu vakambotambira ndopandinogutsikana kuti saka uyo akangoendesawo kuti pashoma kao haana akamboendesa chii ndona sokuti wari kutotaura zviri right. Nhasi wakanzi warohwa nemotikari wari kubuda munomu, uyu anogona kuenda chinoti mwana wenyu atsikwa nemotikari kuvabereki veuyu, asi uyu agoni kana kutombonosvika achizvitaura. Saka uyu aritori nani kuti anomunongedza kuti murume wake nekuti akawana nedambudziko nhasi anogona kutaura kuti uyu akazivisa uya we zvaita zvakati. Saka nyaya yenyu inodismisswa. Chihure chamuri kudii? Right, uda kutaura dada kutopeka chikora nyaya. Ichokwadi zviri kutaura mai avo. Saka ameno mai avo vangagona kusununguka here kuti watsanangudzire dani kuti baba vari kukreva kuti vari kuda mombe dzakati. Ukama hwavo hwakambomira sei? Pamwe norembesa dare nenhau yatisina anesika murudo henyu kunzwa nyaya munoenda munonzwa nyaya kwandare zvavangarida kuestablisha raestablisha kuti haakwanisi kuti ademand anything kune umwe murume iye anga asiri murume wemukadzi. Chihure chivanhu chavachiati vari vairi nofunga kuti wese vanhuwa nemhosva muno mamakoni nekuti vari kukurudzira chihure vanofanana hamene kuti wakaita sei uyo unotora mukadzi wemunhu waari kunziwo ndewangu neuyu. Saka vanhu vese vanofanira kuripiswa kuti vazive kuti zvandiri kuita munomu vari kusvipisa nyika ino. Hatichazivi kuti mvura iri kungonzvenga sei, pamwe ndiwo zvimwe zvikonzero izvo zvizvi. Saka vanhu vese ivava vanga vachitongerwa chihure wese wakadini wakadai pakachangamira. Ini ndikutsigira shoko renge rataurwa naShe Magondo nekuti izvo uyu atombori nani akatombonosvika kuvabereki vemwana kuti gogogoi. Ava baba vaingochengetawo munhu shamwari yavo yavaingowaraidza nawo nayo nekuti avatombozikanwi. Uyu aritombozikana makasimuka iko kuti muonekwe neyo zvezvivhitivi. Uyu atombori nani akatomboendesa kunozikanwa nanavatezvarawaridzi wemwana kuti uyu ndiye murume akugara nemwana wedu. Baba kunyange wakaberekawo namai avo wakabereka mwana asi havazikanwi kunzi ndiye murume wavo, kana nhasi unovabereki vacho havavazivi. Saka ndinoti avo vakazikanwa ndo vatombori nani. Saka ndichitsigira shoko remenge mambotaura changamiro kuti iyi nyaya iyi yakamhangarwa nababa vasingazikanwi kuatezva idismissed. Kachani ini sekuziva kwanguwana ndaikumbira kuti paarea yepamarata nemukadzi wacho musamusiye pamutongo nenyaya yechihure, nokuti iye ari kutoziva kuti anenge achigara nemumwe murume oenda unotora futi murume pachimana chavo icho chicho. Wese ndaikumbirisa kuti wese wave vanobatwa. Inini handingati murume nenge ndichigara naye nekuti takaparadzana muna 2019. Taparadzana muna 2019 handina kuzobvira ndadzoka pamba pake. 2020 2021 murume akaroora umwe mukadzi. Aroora umwe mukadzi akauya naye kumusha kwake, wakauya pamusha pandinge ndipo pane ndakavaka pane ndichigara. Ini ndakandotsvaga kunonzi kumaskwata kwachiboya, ndokwendinge ndichigara kwandazoonana nababa. Kubva 2019 handina kuzobvira ndabikirana nababa. Saka inini ndenge ndichigara ndega kubva ipapo kusvikira nanhasi. Hatina kubvira tazodzokerana. Right, tingapedze nguva. Court inodismissa kuti hapana yenyaya iripo, asi tinongopa yambiro unewe kuti mangwani zvisazokuwire, enda undoroora mukadzi woziva kuti mukadzi wako. Kana akazenga zvaitika mangwani zvinonetsa, unoziva kuti aiwa
matanho padare rinokubatsira kana kuti hurumende chaiyo inokubatsira nekuti inenge ichiziva kuti aiwa mukadzi wako. Izvi zvemapoto yes mangwana kwaane mutemo mutsva wakaiswa nehurumende wenhau yecohabitation kuti mangwani zvikaramba zvakadari mangwani mukadzi uyu anoenda achindoklema akasiya akusura nekuti anenge achiti takangogara tese mutemo iwo wecohabitation wako. Saka unozondounzvera uchiunzwisisa. Saka simukai henyu mudi muende. Tadzidza zvakawanda pabasa renyu iri Drewmas Media rambai makadaro. Tadzidza zvakawanda pabasa renyu iri Drewmas Media rambai makadaro. Ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Mainzwa sei nyaya isoko? Ya, ndaona utongi apa ndadzidza zvakawanda. Zvakaoma chokwadi unorera ugopedzesera uriwo zvakare munhu ari kukanganisa. Vanhurume hanzi ngatiroorei tisabike mapoto. Ndingati ndo chidzidzo chatawana. Pana vamwe mukoma vanogara vachiti ndechipi chidzidzo chamatipa? Apa ndichekuti musabike mapoto. Iyo phela indaba ade silayo sihlobo esithandekayo ekababa lo elimbone lapha wathatha umfazi wakhe bahlalisana bonke iminyaka ethile baba lo mntwana yena umfazi wevele labantwana bakhe so yena wamthi khona hayi wena akuma ukunilobola ngoba mina lo baba kasizwanani kakuhle so yena bawelelana ukuthi uzagcina abantwana bezihlalele njalo kuthe iminyaka sihambile iminyaka eminingi kakhulu. Umama lo bathi behluphani ngento encane nje endlini umama wasuka phela wahamba wayohlala komunye ubaba so namhlanje yindaba ebebuhlungu kubaba lo ade hlezi lo mfazi wakhe isikhathi sonke lesi babuye edali bethi bezobuswa yinkosi ukuthi hawu mina umfazi wami sihlala lenye indoda kodwa waphonga uhamba lezinto zonke labantwana undoda lo wanthathela umfazi wami. Then inkosi sibuza phela ubaba lo ukuthi kanti wena njombani usithi ngumfazi wakho walobola yini? Uthi hayi kanilobolanga umfazi wathi ngeke ngime. So kubuza omunye lo ukuthi kanti wena ke walobola yini yazakala yini ekhaya ukuthi ngahamba ngayozazisa ngabatshela ukuthi ngiyeza. So inkosi iqinisa ithi sakha wena noma wahlala kungaba zi10 years kumbe 25 years ulo mfazi ungamlobolanga kaso wakho kufana lokuthi sithi kumbe singathi ismawuzini kumbe igirlfriend kumbe kulibala lingaphandle as long as ungafika ngemzini bengakwazi kasomfazi wakho. Hanzi kavese ngava bhadhari cheupfambi vaita upfambi munzvimbo yamambo. Muri Zimbabwe ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi. Phezu kokuthi lo uthathele umfazi kuthiwa mele abhadale idale ngoba yena wayengalobolanga singathi uyenza isiwule njalo nje lalowo kuthiwa laye mele abhadale kancane kodwa umfazi ngowakhe. Umfazi yena utholakale ngelacala ubonwe njengomuntu laye ohlakaniphileyo. Yilo uhlela ade silalo namhlanje. Muri Zimbabwe musakangana kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.